Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndinoita bonde naamai wangu, uye zvekare ndidzo mhiko idzo dzandakapiwa kwandakaenda kunoromba. Mudzimai wangu hatozvizivi kuti ndakarombawo, uye zvekare vasikana vose vabasa avo vanouya kuzoshanda pamba pedu havatozviziviwo kuti iniwo wacho ndakatoromba. Saka ndizvo zvandinoita izvozvo each and every time kana kuri kunzi madhamu kana vakatsvaka umwe musikana webasa mushure mekunge uyo anenge ambori musikana wedu webasa aramwa basa uye zvekare ava kusangana nemaproblems mulife make, ndipo pandinofanira kuti ndinge ndichizorinyuwa zvekare ndichidzokorora mhiko dzangu idzo dzandinofanira kugara ndichingozadzikisa. Saka kana paine umwe anenge ava kutishandira ndinomupfimba ende anotofanira kutoti anga achitobvuma, nekuti usiku hwoka zvandinoita ndezvekudai so ndinomuka ndobva ndabuda panze ndobva ndatanga kudeketerera. Saka nditori nechikwambo changu icho chinouya chobva chatotanga kutotaura neni chichindiudza everything about musikana iyeye, like a history, zvaanofarira uye zvekare zvandinonge ndichifanira kuti ndinge ndichizomuudza nemishonga yandinofanira kuti ndinge ndichizoenda kunochera, mishonga iyo yandinozogeza nayo pamazuva iwawo awo pandinenge ndichimupfimba. Then ndinoti kana ndadaro ndinobva ndachizotanga kumwaya dota padhoo remurumu umo maanenge akarara, but handimwayi dota rakawanda, ndinokumwayawo dota zvekuti makuseni kana ava kutsvaira asazoona kuti pane dota rinenge rakamwayiwa padhoo remurumu imomo maanenge achirara. Izvi kazhinji ndinowanzokuzviita kwe7 days or less, then anobva achizotanga kudanana neni. Kana tava kufambidzana paya, ndine imwe rumu iyo yandinoti ndiyo ofisi yangu umo mandinozorara naye. Saka pose pandinorara naye handigezi kwemazuva 2, ndinobva ndachizoenda kumba kwasekuru vaya avo vakandirombesa. Sekuru ava zvavanozoita vanotora hari, muhari umu ndimo mune mweya waamai vangu, then vanobva vachizotanga kundigeza sikarudzi yangu. Vapedza kudaro mvura iyoyo handizivi hangu kuti vanozoishandisei, ndiko kuzadzikisa kwandinenge ndichiitawo mhiko dzangu ikoko. Saka murumu muya umo mandati ndimo mustudy room mangu mune chimwe chibhodhoro. Muchibhodhoro umu mune kamwe kagonye ako kakauraya amai vangu. Kagonye ikako ndiko zvekare kanoshanduka kuzoita chikwambo icho chinouya chichitaura neni physically, chichindiudza zvandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita. Pandakarombawo ndainge ndichiri kuSouth Africa. Mushure mekunge zvinhu zvaoma ndipo pandakazodzoka kunoku kuZimbabwe ndichida kutorawo defensive, because shungu dzangu dzainge dziri dzekuti kana ndikakwanisa kutorawo defensive then ndobva ndatanga kuitawo zvekudriver, because ndainge ndiine friend yangu uyo aiitawo zvekudriver matrucks. Saka ndakaenda kumusha paya pandakazonoaplya defensive, ndipo apo pandakazongofungawo kuti zviri nani kuti ndinge ndichimboenda pane rimwe sowe ndikwanise kubatsirwa. Ndakati ndiripo pasowe paya kamubatirwo kacho kandakaitwa namadzibaba vacho, sezvo ndainge ndisina mari yakawanda, kakandirwadza because ivo vakazviziva kuti ndabva kuSouth Africa. Saka vakangondiita rough and vainge vaine pride madzibaba ivavo. Ndikabva ndati kana kuri kunzi vanhu ava ivo vanovhaira nekuda kwekuti vanenge vaine masimba, zviri nani hangu kuti ndinge ndichitsvaka n'anga, nekuti ndaingonzwa zvichinzi vanhu vechivanhu ivo vane mweya werudo
ndakabva ndachizoenda kune imwe n'anga yacho iyoyo yakazondirombesa. Ndikabva ndachizoiudza kuti shungu dzangu dzainge dziri dzekudhiraivha matraki, uye zvekare ndainge ndichidawo kuti vange vachindibatsira because pane zvose zvandainge ndichiita zvainge zvisingabudiriri ndiri munhu ainge aine munyama. Saka vakabva vachizondigezesa nefodya uye zvekare vakandibatsira, asi vakazonditi kana ukangowana basa uzodzoka, nekuti iwewe ndaona zvichinzi haufanire kuti unge uchizoshanda, unotofanira kutoti unge uchizotoita makambani ako uchishandirwa nevamwe vanhu. So pandakazodzoka kuSouth Africa ndikabva ndatanga kushanda, asi ndaingosangana zvekare nemabad luck, kungoti fambei panenge patori nemabad lucks andinenge ndichisangana nawo, ndichingobatirwa mari nemurungu chete. Ndakazodzokera kwavari sekuru ava, vakabva vati kwandiri, ingawani ndakakuudza kuti pandakakuvhenekera ndakaona kuti iwewe uri munhu anotofanira kutoti ange achizotoita vashandi vake. Dzingoriwo shungu dzemunhu asati aita mari kuti dai ndakwanisa kuwana basa rinobhadhara, but iwewe ndiwe uchazotova boss wevamwe vanhu nevamwe vausingatongofungiri kuti vangakushandira iwewe. So mukomanashi vakabva vachizondipa umwe mushonga, vakanditi mushonga uyu ndoda kuti unge uchizoenda uchinoushandisa, asi unofanira kuti unge uchisiya basa. Zvainge zvisiri nyore kusiya basa mukomanashi, asi ndakangozviudza kuti zvainge zvakangofanana. Saka vakabva vazonditi chitsvaka chibhizinesi chinenge chingoriwo chibhizinesi chenhema. Ndakabva ndasarudza kuti ndinge ndichiitawo zvekutengesa magwinya. Ndakapfuma nekutengesa magwinya mulocation. Saka mudzimai wangu iye ainge agara zvake achimabika magwinya paanenge achiendawo kubasa, since ainge achishanda kuPrize obva azonomatengesa kuPrize. Ndo zvandakabva ndazonzi ndinge ndichiita. Kana madhamu pandakavaudza kuti ndo zvandainge ndafunga kuti ndinge ndichisiya basa ndinge ndichiita zvekutengesa magwinya, kana vanhu vakashamisika, kana vanhu vakaseka kuti shuwa munhu angasiya basa rekudhiraivha nekuti ari kuda kutengesera vanhu magwinya pabus stop, ko anozomboita mariko, achaurayisa mhuri nenzara. Asi ndakashingirira nekuda kwekuti ndainge ndichiziva kuti misheni yangu yainge iri misheni yei. Nemudzimai takatombonetsana mumba, but akazoti ava kuona maitiro acho andainge ndava kuita mari, akabva aona kuti ndainge ndava kutokwanisa kubata mari iyoyo yandainge ndichishandira mwedzi wose in 1 week. Zvandaiita aiti kana abika magwinya aya, then mamwe acho ndio andaitengesa pabus stop, kana iye kubasa ainge ava kusatoenda, then inini ndichitengesa mamwe acho pabus stop, iye anenge achibika mamwe zvekare. Then ndaizoti kana ndapedza paya kutengesa vanhu vaenda kumabasa, ndaibva ndachizopinda mutown ndobva ndachizotanga kumatengesa. Aitengwa mukoma zvokuti pazuva ndaikwanisa kubata kana 2000 rands in a day, yainge iri mari yainge yakawanda. Zvino nguva yakazoti yakwana, mushure mekunge ndaenda ndikanosiya 30,000 kuRwizi, iyo yandainge ndakanzi nasekuru ndinofanira kuti ndinge ndichinoisiya kuRwizi, hanzi ndokuichenura sezvo yainge iri mari yeurombwa, zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichivapa direct. Saka vakati unongonoisiya muRwizi then ichauya kwandiri yakachena. Mukoma ndikabva ndachizoita saizvozvo. Then sekuru vaya vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera kuZimbabwe. Mudzimai wangu akamboramba akati ingawani ipo paya pamakasiya basa, mukanditi neniwo ndinge ndichisiya basa. Ndakabvuma, but izvi zvekuti tinge tichidzokera kuZimbabwe kwacho tinonotengesera aniko magwinya, nekuti vanhu vacho magwinya acho havatombomazivi. Asi ndakangomuudza kuti everything was going to be okay, iye ainge achifanira kuti ange achizovimba mandiri. So nemudzimai wangu takabva tachizodzoka kunoku kuZimbabwe, ndokubva ndachizotanga kamwe kabhizinesi, sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya kuti yainge ingori nhau yekungotangawo kabhizinesi kekuti ndinge ndichingowanawo chekuita, asi mari chaiyo ndainge ndichazoipiwa nekakonyekaya. Saka kakonyekaya zvino kakachizotanga kuonda, because pandakapiwa gonye riya rainge rakakura, asi rakaramba richingoita diki richionda. Ndikabva ndachizovaudza sekuru vaya kuti izvi ndo zvainge zvichiitika. Vakabva vandiudza kuti kakonye ikako kainge kachidawo ropa. Ndikabva ndati zvino ndichaita sei, ndouraya mbudzi here kana kuti mombe? Vakanditi kwete,
apa pari kutodiwa ropa remunhu. Ndikabva ndanzi amai vangu ndivo vaifanira kuti vange vachizofa, saka amai ndakavachekeresa. Mushure mekunge ndavachekeresa, gonye riya ndokubva rachizotanga kukura zvekare zvekuti rakatomboita nguva rakazadza bhodhoro, but iko zvino zvimanje riri kuderera paweight each and every day. Richazoti kana rapera raonda ndipo pandinofanira kuti ndinge ndichizochekeresa umwe zvekare wemumhuri. Saka ndakaudzwa kuti mhiko idzo dzandinofanira kuti ndinge ndichizotevedzera imhiko dzekuti ndinorara nemamaid mushure mekunge ndarara the previous maid. Kana ava kuona sekunge upenyu hwake hunenge hurwadza, anosvikawo pakuzongosiya basa ega. Saka mukuzofamba omo anenge angori munhu anenge achingotevererwa neminyama, ende kumagumo kwazvo anofanira kuti ange achizofa, nekuti paya apo pandinenge ndichirara naye ndisingageze sikarudzi yangu, pandinonogezeswa nasekuru vaivaya, zvinoita sekunge pandinozonorara naye ndinenge ndichisiya hunye maari, nekuti avo vasikana vandinenge ndichirara navo ivo vanotanga kuita maSTI akasiyana-siyana. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa apa iwo unenge utori maid uchitozviudza kutoti panapa ndiri kutodiwa, imba ino inokwanisa kuzotopedzisira yatova yangu. Izvo kwani unenge uchitoshandisiwa. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Pandakatanga kuuya kuno kuSouth Africa ndainge ndichitawo zvekuba, ndaiwirira nawo neumwe mufesi. Saka mufesi uyu aibvawo kumaraini ekwedu, ndainge ndisingazvizivi kuti iye ainge achiitawo zvema28 rimwe gang remunomu muSouth Africa. Saka aiwanzo kuti akauya kumba anenge aine motikari yakanaka kwazvo yaanenge achidhiraivha. Saka madhamu vakazongondikurudzirawo kuti ndinge ndichizotanga kuwirirana naye mufesi iyeye, zvekuti ndakazotoita chinami chake. Aiti pose paaiuya kuZimbabwe ndini ndaifamba naye. Apa aigara aine bhegi rinenge rakazara nemaranzi. Saka aizoti kana adhakwa paya ndipo apo pandaizotanga kubawo mari muchibhegi make. Saka akazoti kwandiri one day, ko iwewe sei uchiraura hove dzinenge dzakaraurwa nechekare dzinenge dziri mubhaketi reumwe munhu, idzo dzaakaraura? Kana uchingoda ndinokudzidzisa ka. Ndikabva ndati blazi ndidzidzisei, ndobva ndamukumbira ruregerero. Akabva anditi so kukumbira kwawaita ruregerero kwandiri watondirakidza kuti uri munhu anoshandika naye. Saka akabva achizonditi taifanira kuti tinge tichizouya tose kuno kuSouth Africa, ndokubva tachizoita saizvozvo. Takauya kuSouth Africa mukoma. Ndo pandakabva ndaona kuti munhu iye zvaanoita ndezveugangsterism. Aitogara nemukadzi mukaradhi, neniwo ndakazogumisidzirawo ndatova nemukaradhi wandainge ndichigara naye. Asi mukoma chazondiunza pano inhau yekuti ndiri kutevererwawo nemweya wengozi. Murume uyo akazoshayika mushure mekunge vazama kurova an armed robbery. Saka vakabva vachizopfurwa nemabodyguard emurume uyo wavainge vateverera kubva kubhengi, nekuti vaiva nevamwe vanhu vavaiwirirana navo vaishanda mumabhengi. Saka kana kuri kunzi unenge uri munhu ane mari yakawanda kwazvo, kana uchida kuita mahuge withdrawals, unogara watopa notice kuti uchauya kuzotora mari yacho musi wakati. Saka vaya vanoshanda mubhengi, kana kuri kunzi vamwe vacho vanenge vachishandidzana nemasindicate, vanogara vatofonera masindicate, iwewo uchizotora mari unenge uchitotevererwa nembavha. Saka vakazoti vamuteverera murume uyu vainge vasingatozvizivi kutoti ainge atoriwo neescort yemaprivate bodyguards. Saka apo pavakazoda kumuhijeka ndipo pavakabva vachizoona vava kupfurwa nepfuti, vakazamawo
kuti vange vachipfurawo mabodyguard aya, asi vakabva vazokurirwa ndokubva iye achizofira pasport. Asi before that shamwari yangu uyu mukoma nerimwe zuva paakanditi ngatimbobudei tinge tichinotsvaka mari, saka pane kamwe kaundai ako kaainge achida. Ainge akazotopiwa oda yacho neimwe client yake yekuzimbabwe, saka takabva tachizosangana neumwe mukadzi uyu ainge atori nekamwana kake, ndokubva tachizotanga kumuteverera tichida hundai yacho iyoyo. Zvino takazoti mukadzi uyu ava padhuze nepamba paanogara, ndokubva tachizomuhaijeka, asi shamwari yangu iye ainge achida zvimwe zvainge zviri mumotikari memukadzi uya, saka akatanga kunetsana naye mukadzi uya. Achinetsana naye pose ipapo ndeinge ndakangotarisana naye mukadzi uya, ndokubva achizomurova nepfuti pachipfuva apa. What pains me the most is that kana motikari yacho hatina kana kuzomboitora nekuda kwezvainge zvaiitika. Mukadzi uyu paakapfurwa nepfuti pachipfuva mukoma asati afa, akangoramba akanditarisa achikosora ropa achingoti help me kuzonosvika achizofa. Friend yangu akabva achizomhanya achidzoka apo pandainge ndakapaka motikari, ndokubva tachizotiza. After that ndopa vakabva vachizoenda vachinoda kunokidnapa murume uyo wavainge vanzwa kuti ainge awithdrawa mari yakawanda. So ininiwo ndakabva ndachizodzoka zvangu kuZimbabwe pamazuva acho iwawo, ndipo pandakatanga kungorota hope dzainge dzichityisa uye zvekare nekungogara ndichingovhunduka. Ndaiti kana ndakagara ndaikwanisa kungoridza mhere zvekuti vanhu vaishamisika kuti kochii chava kuitika kwandiri. Chavainge vasingazivi ndechekuti ndainge ndichiona zvinhu zvimwe zvainge zvichityisa kudzamara mukadzi uya ndava kumuona zvino aiuya kwandiri. Kusvika pari nhasi mukadzi uyu anouya kwandiri, saka ndakazomboenda kuZambia. Pandakaenda kuZambia ndipo apo pandakazobetserwa neimwe n'anga kungokamurawo kuti mweya wacho wengozi usanyanyisa kunetsana neni, asi zvava kuitika ndezvekuti vanasikana vemumhuri vatambudzika, vanakomana vemumhuri zvekare vatambudzika nekuda kwemweya wengozi. Asi anozviziva hakuna kuti izvi ndo zvakaitika mukoma. Sevanhuwo vekuti tinongonamata, neniwo ndinotokurudzira kuti vehukama vange vachingogara vachingonamata at all the times. Handitombodi kuti vanhu vange vachienda kumasowe kana kuti kun'anga, nekuti ndinotya kuti kana vakazoenda kumasowe kana kuti kun'anga vanobva vazonoudzwa kuti mumhuri mune mweya wengozi. Ndiyowo secret yandiinayo. Kana mukaposta mukoma ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndinongohwandawo nekunamata because handidi kuti vanhu vange vachizviziva kuti ndakaromba. Pakaipa rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 33 years ekuberekwa, saka muroora wangu iye ndiye akatangawo kuenda kumhiri kwemakungwa. Mushure mekunge aenda kumhiri kwemakungwa ndokubva achizotanga kungovhaira ndini ndinototanga kutotaura naye, but iko zvino zvimanje zvava nani because ari kushungurudzwa nehanzvadzi yangu. But ipapo paakatanga kuenda kuUK, amai vainge vava kusabatika kane. Isusu ndisu tainge tava kutoita sekunge varoora vavo, taitoti mamuka sei tete, ndipo paizoti kiki ndanga ndiri busy kane, ndandiri busy vasikana. Saka ndakazoronga imwe brother yangu kuti tinge tichizoparadza relationship yake mukoma, ndokubva tachizotanga kuita makuhwa tichiudza hanzvadzi yedu zvimwe zvinhu zvekunyepa. Kusvika pari nhasi vanhu vekuti vanongogara vachingonetsana at all the times nekuda kwemakuhwa avo atainge tichiita. Iniwo ndaiti nekusaidi, then budi vachitiwo nekusaidi, tichiitira muroora wedu uyu makuhwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi isusu ndisu tainge tava kutoita sekunge tiri varoora vake. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakapinzwa mune zvinhu zvesatanism ndiri kuyunivhesiti nebest friend yangu. Saka iko zvino zvindinoti kana ndiine murume wandinenge ndichifambidzana naye, murume uyu iye anotanga kundirota ndichishanduka kuita nyoka. Right now ndine makore 35 years kuberekwa, handina mwana, I've never been married, but kana vari sevarume mukoma ndinenge ndichitodanana nevarume vaviri vatatu at the same time. Saka ndichiuya panapa ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Any kind of help I will really appreciate. I really need help mhuri yeZimbabwe. Saka pandainge ndiri kuyunivhesiti nekuda kwenhamo mukoma ndakabva ndachizotanga kuita zvemaboyfriends. Saka mukuzonoita izvi zvemaboyfriends akasiyana siyana zvekare nekudanana nemalectures ndo pandakazotanga kuwirirana neumwe musikana mushure mekunge tadhumaniswa nevamwe lecture. Saka takati tazviziva kuti tose tiri vaviri tainge tichidanana nemurume umwe chete ndokubva tangotanga hedu kuwirirana rather than kuvengana. Saka iye akabva achizondiudza kuti aikwanisa kuenda neni kune vamwe gogo avo vaikwanisa kundibatsira, so that when it comes time for me to get married then I will make my husband to be happy. Zviya zvekuchina Mwari ndo pandakabva ndachizoendeswa kuya ndichinosvika kuya ndakatoshamisika, even though amai ivavo vainge vachibva kuMalawi but vainge vasingatomborakidziri kuita sekunge munhu angaziva zvakawanda panhau idzodzo. Saka vakabva vachizondidzidzisa kuti ndinodzidhonza sei nzeve. After that ndikabva ndachizonzi ndainge ndichazodzidziswa kufadza murume pabonde, but vakabva vachizondipa umwe mucheka vakanditi mucheka uyu ndinoda kuti paya kana wava kunorara unofanira kuti unge uchizorara wakaufuka mucheka uyu wainge uri wewhite. Mukoma ndipo pandakatanga kurota hope ndiri kumadziva ndiine njuzu dzandainge ndichitamba nadzo. Then ndaiti kana ndava kuda kunopepuka ndaibva ndarota friend yangu akabata manecklace, mabracelets zvakangosiyana siyana nemaring egold. Nekufamba kwenguva ndakazotanga kumuudza friend yangu hope dzose idzo dzandaigara ndichingorota. Akabva anditi zvinoreva kuti nguva yacho yekuti ndinge ndichikuudza zvose pamusoro pangu yakwana. Akabva achizondiudza kuti iye musatanist. Saka paakandiudza kuti musatanist mukoma ndakatomboramba ndikati hakuna zvinhu zvakadaro. Tainge tiri pamba pavo musi wacho iwoyo. Akabva anditi nditevere. Ndakangoti ndichingonopinda muspare bedroom make pane rimwe zimunhuwiso rakangosimuka ndokubva ndangorifema zimunhuwiriya ndigoti ndorutsa. Zvino ndakati ndichirutsa pane zvimwe zvinhu zvandaiona zvichipinda mandiri zvekuti by the time apo pandakapedza kurutsa ndainge ndatova interested not scared. Nekuda kwekuti ainge andiudza kuti musatanist ndainge ndava kutonzwawo ndichitodawo kutovawo musatanist. I think kuti zvinhu izvozvo zvakapinda mandiri zvikanogara muhana yangu. Akandiudza kuti iye akajoina sei satanism mushure mekunge adheita umwe murume wekunigeria who was a satanist akabva achizopiwa ring. Akabva anditi ainge aine ring iyo yaainge achida kundipa. Kusvika pari nhasi mukoma ring iyoyo ndinayo. Saka ring iyi ndakatomboedza kuirasa asi inongodzoka kwandiri mushure mekunge ndadanana neumwe murume uyu aita sekunge anoprofita. Saka akabva azoti kwandiri iwewe une imwe ring yauinayo, ring iyoyo ndo ichaita kuti unge uchizofa usina murume, but haana kuda kuzondiudza hake zvakawanda. Saka ring yacho iyoyo ndinoti kana ndikairasa inongodzoka zvekare kwandiri. Ndakaipiwa nefriend yangu. Saka friend yangu uyu akazoenda zvake kumhiri kwemakungwa uko kwaakanzi ndokune misheni yake. Misheni iyi mukoma akazoiudzwa apo patainge tichiri kuyunivhesiti tisati tatombozviziva kuti maZimbabwean achazovhurikirwawo nemikana yekuti ange
vachizoendawo kumhiri kwemakungwa kunoshanda vachiitawo zvekuchengeta chembere. Takazozviudzwa patainge tichiri kuyunivhesiti kuti pane mikana ichazovhurika, saka friend yangu akapiwa misheni yekuti ange achienda ikoko. Hazvina kana kumbomuremera kuti ange achiwana mapepa. Akatoita zvokutopiwa sponsorship neumwe musatanist wekuno kuZimbabwe ariko ikoko kumhiri kwemakungwa, akanzi ange achifanirwa kugarira kuti ange achizodaidza mhepo inenge ichizoparadza mamarriages eavo vanenge vazoendako ikoko kumhiri kwemakungwa. Izvi zvakaitwa a long time ago. Ndakazotoseka pandakatanga kungonzwawo zvichinzi vanhu vari kuwana macos vachienda kumhiri kwemakungwa. Ndikati ndo profesi iyaya yatakapiwa apo patainge tichiri kuyunivhesiti a very long time ago. So ndakapinzwawo mune zvinhu zvesatanism ndiri kuyunivhesiti nebest friend yangu, asi nyaya iripo, in secret I really want to get married but I can't nekuda kwekuti I'm still part of that, even though handina hangu mamisheni pari zvino andakapiwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Muri kuzvinzwa ka munozosara mowana henyu mikana, but kunenge kutori nevanenge vakatopiwa zviprofita vakatonzi vange vachienda mufield vakamirira kuti imimi by the time pamunozoendako kuUK mobva maona kuti mamarriages enyu anobva atanga kusheka nekuda kwekuti vanenge vakapiwa mamisheni hanzi vanenge vakatodaidza madhimoni acho iwawo anoparadza mamarriages. Hanzi izvi takazviudzwa tichiri kuyunivhesiti. Saka vanzvadzi vedu vari kuti vane 35, which means zvinhu izvi vakazviudzwa vachiri kuyunivhesiti ameno about is it 10 to 12 years ago, ipapo pavainge vachiri kuyunivhesiti. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai so. Dzimwe nguva ndinongokaruka ndatochinja kutoita zizi. Apa ininiwo ndiri mudzimai ende ndine makore 22 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo last year. Ndakauyawo kunoku kuSouth Africa nemurume uyo wandainge ndadanana naye. Nemurume uyu takangodanana about 1 week, asi akazoti auya neni kuno kuSouth Africa mushure mekunge adzoka kumba paholiday yaDecember. Ndokubva andipfimba akatanga kundipa mari. Amai vangu vakatondikurudzira kuti ndinge ndichibvuma kuuya naye kunoku kuSouth Africa, asi ndakazotanga kuona matrue colors ake. Tava kunoku ainge ari munhu aishungurudza. Kana mudzimai wacho paakazviziva kuti ndini ndainge ndava mudzimai wake, mukadzi uya chaakangoita ndechekuti akangotsvakawo mafone numbers angu ndokubva achizondiudza kuti ndainge ndiine hangu mvumiro yekuti ndinge ndichigara nemurume wake because iye ainge achidawo kumbozorora. Akatoti kwandiri, mainini, the man is yours, you can do whatever that you want with him because as for now I just want rest. Zvinenge zviri nani kuti imiwo mukamborohwawo mainini, pavanozouyawo kwandiri hasha dzavo dzinenge dzadzikira. So I just thought kuti maybe she was just a jealous ex-wife, but nekufamba kwenguva ndakazotoona kutoti zvechokwadi amai guru vainge vachitorevesa. Pandakarohwa mukomana the first time around I blamed myself, ndikazviudza kuti ndini ndainge ndiri wrong, but akati achingoramba achingondirova. That was when I realized that this guy, he was someone who was violent and ainge asingachinji zvachose. No matter what I tried to do, aingoramba achingondirova each and every time. So ndakangozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingoitawo walk away. I then walked away from him. Asi mukoma ndakarwadziwa ndichitanga kufunga kuti ko ingawani murume uyo ndakambozama kuti ndinge ndichimupawo zvose zvaainge achida, ndichimutreata with respect. Ipapo pandakamutiza ndainge nditori nepamuviri pake. Ndakazotanga kufamba ndichitsvakawo munhu aikwanisa kundibetsera because kana mari chaiyo vekuti ndinge ndichinoita abortion ndainge ndisina. Saka ndakazobetserwawo nevamwe gogo ava ndivo vakazoita kuti ndinge
ndichizozviziva kuti ndine shavi randakapiwa nagogo vangu, shavi rehuroyi. Saka ndakangoti ndichingosvika pamba pavo gogo ivavo, mushure mekunge ndaudzwa kuti ivo vainge vachiita zvechivanhu uye zvekare vaibatsira vanhu, vakangonditarisa vakabva vanditi, iweweka une shavi riri pauri iwe. Nekufamba kwenguva mukoma gogo ava vakabva vachizondipa mimwe mishonga iyo yandaigeza nayo usiku hwoga hwoga, vachinditi mishonga iyi ndoichaita kuti unge uchikwanisa kuona kuti zvechokwadi une shavi riri pauri. Mukoma nashi ndakabva ndachizotanga kuzvirota. Mazuva ekutanga ndaizvirota ndichimuka usiku. Kana ndamuka usiku kudaro ndobva ndachizobuda panze, ndobva ndatoona kutoti panenge paine vanhu vanenge vakandimirira. So vanhu vaya vaizotanga kutaura neni neumwe mutauro wandainge ndisingakwanise kunzwisisa. Then ndakazodzokera kwavari gogo ndikavaudza kuti izvi ndo zvainge zvava kuitika kwandiri. Vakabva vazondipa zvekare umwe mushonga vakanditi alright, chishandisa mushonga uyu. Saka ndakatanga kushandisa mushonga uya mukoma nashi. Ndipo apo pandakazotanga kunzwisisa vanhu vaya zvose zvavainge vachitaura. Ndainge ndava kukwanisa kuzvinzwa because vainge vachinditi huya nguva yakwana, huya handei kubasa, nguva yakwana, huya handei kubasa, vachiita sekunge vanoimba. So pandakangoti hoi ndiri kuuya, ndikabva ndatoshanduka, ndikabva ndatoitawo zizi, ndokubva ndatotanga kutobhururuka nevanhu vaya avo vainge vakaitawo mazizi. Tikatoenda tikatonopinda mumba umwe mukadzi ainge ari hama yavamwe gogo avo vatainge tiinavo panguva yacho iyoyo. So mukoma nashi kubvawo ipapo kusvika pari nhasi ndo zvinotoitika kwandiri, ndinoshanduka kuitawo zizi. Murume uyo wandigere naye pari zvino haatozvizivi kuti ndinoshandukawo kuita zizi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichimubatsira mwanasikana uyu mucomment section.